vakazoti haka muoko mai vaya tikati tiza ini ndikuringaringa ndikati kwaita nyoka iri chii chaitika vamhanya nini pondakadai ndakaona mwana wavo Manu akabuda nedemo ndichibva ndatanga kuchema kudaidzira chabuda chari pano chabuda kanzwa nekudaidzira kuya achibva abuda kuya kurodhi nekuti vari next door kudai chiko ndaramba ndichimhanya ndichibva ndasvika kopina upi mumba make wabvisa $10 ndabvunza nhasi bvisa $10 tichimutongo mutonge pasini ndoisa pabhiri rake reo taakukutonga usina kubhadhara saka urikuona pa$20 pane vachapedzera mombe kana mbiri nenhau $20 chete nekuoma musoro ende wakwereta mari iyo unenge uri kukwereta iyo uri paproblem wobasi kuora kwemwoyo taura tinzi tautonga iwo vanhara unoisa ya$40 kana asina atakutonga asina kubhadhara yoise pamwe $60 vitsiriyo $60 chikwereti pa$20 uona dare kwa mune kwereti 60 pa$20 masamoni akaunza abvisa $10 yake zvese mabhiri ari kuuya kwauri pa$20 ndongati wakabvisa but nemukonyi chitaura inini anga ndiri kugati kwavo baba vakauya kumba gore rapera iri vasvika mugadheni muya vakanditi inini soko ndikati edziwa ndikati kumba kwaita nzara vana vakutofa nenzara ndikati zvino ndikati dai wandibatsira une mabhagisi mairi ndikati amuoni baba handina chii handina chibage vachibvadzikira kumba kwavo ramangwana rati vachibva vauya kumba kwangu asvika vakati soko ndikati baba zvikandibatsirawo kana uine mari vana vakutofa nenzara matengo vana vape nenzara ino nemwoyo wekubereka nemwoyo wechikristu ndakanzwa kushupika navo pane mhuri chokwadi ndichibva ndatora $20 ndichibva ndapa baba ndikati endai mundotsvaga chinyi chekudya kuti vana vadini vararame ndagara ndichibva ndasvika kumba kwavo ndasvika pamba pavo ndakati baba ko mari yakamungava uya unai kumba kwangu kwaita nzara ndikanzi iko zvino handinaba ndimirire mazuva matatu ndichibva ndamamirire kwemazuva matatu aya ndakagara kudaro somazuva matatu tinorima foji isusu ndabva ndaona vanhu vanoda kundibatsirawo foji kumanheru ndichibva ndasvika pamba pavo baba zvino makati mazuva matatu ndine vanhu vari kuda kudini vari kuda kushanda vari kundibatsirawo chindipaiwo kamari kaya ndione kungobhadhara vamwe vari kuda kuuyamurikawo baba vakati no ndimirire wozoya mangwanana 6 o'clock panapa vanhu vatouya vanondibatsira kuti apindai mumunhu vapinda mumunhu ini ndasvika pamba pavo gogoi apanaka dai mudzimai wavo vakabuda mumba vachibva ati ndikati handingaonewo baba here pane zvondikuda wataura nyaya yechikwereti changu chiya ichi vachibva vandisesedza vakazonditi haka muoko mai vaya tikati tiza ini ndikuringaringa ndikati kwaita nyoka iri chii chaitika vamhanya nini pondakadai ndakaona mwana wavo Manu akabuda nedemo ndichibva ndatanga kuchema kudaidzira chabuda chari pano chabuda kanzwa nekudaidzira kuya achibva abuda kuya kurodhi nekuti vari next door kudai chiko ndaramba ndichimhanya ndichibva ndasvika kopina upi mumba make mwana wachibva asvika nedemuri ari kupi zvikati ndachabuda chifamba nemusango uye nekuti uende kumba zvakanaka ndichibva ndahwanda kufamba nemusango inini
kusvika kumba kwangu. Kumanheru kwacho ndakaona nzvenzve pamba, but ndinganyepa kuti ndakaona kuti ndiye. Zvakanaka. Remangwana racho ndabva kodzingirwa nedemo riya. Ndibva ndasimuka ndakwenda kugadheni kwangu ndinodiridza. Mwana uye ndasangana naye. Abva anonga matombo. Kwakutanga kundidzingirira. Pane mai varipo vanonzi mbuya Dova. Vachibva vasvika inini ndiri kumhanya ndaamufodza machabuda. Iye ari kudini? Ari kundipotsera ndichidini? Achiripotsera achibva anonga muti achiuya. Mbuya vaya vachibva vasvika kwakuti haka bata mukomana uya. Ndibva ndatanga kutiza. Ndichisvika pamba pachabuda nekuti vari next ndapinda mubhani make manga ari achikuita kunzi. Ndibva ndaenda kuseri kundohwasha. Baba vakasvika zvikati, ko uri kuita sei mwana wangu? Ndikati hapana. Ndikati no uda kuda mwana wangu. Ndibva ndabvisa juzi rindandina ndibva ndatsveta apa ndibva ndasimudza maoko ndikati huyai museti kana mukaona chinhu chemuti kana ndine chinyi. Baba vari kunze vabvunzana nachabuda kuti koyo uri kuita sei kwewe pachinzvimbo chekuti usudze vana vako. Zvikanzi zvakanaka. Mai vari kupopota uku, iwe uri muroi chaiye iwewe. Uri muroi. Kwese kwaunenge uchida kuenda enda. Ndikati aiwa pakanaka mai. Ndibva ndagara. Mwana iye futi abva nei nebanga. Ndodini? Ndinenge wasabva. Dova. Ndauya. Ndatambudzika ndichazivi kuti ndogara papi. Nyaya zvikati ndiri muroi inini. Nemhaka yekuti ndakavakwatisa mari yangu. Zvikati nyaya handigoni enda naye kupi? Kwashi ndiri. Kogwasira. Ndasimuka. Ndaenda kwashi. Zvikati kwasabhuku taita $5. Kugwasira akati $10. Haina kuzotongwa ba. Ndibva tagara. Nyaya ndiyo. Vana vaya vachibva vauya kusvika kumba kwangu ndiri kuno kwaRusape. Vachibva vati kune vana vangu, baba wanyu waripi namai wacho. Zvikanzi havapo pana. Zvikanzi pane nyaya. Zvikanzi ndei? Zvikanzi baba wanyu muroi, toda kuvagarira munzira. Vana vangu vakandifonera inini. Zvikanzi baba kana maakuuya sagai kwekuenda nako. Vakomana vekwasuwari vari kugarirai. Mai wacho nevana ivo vanga vari kuno vachibva vataura kuti iwe kana uchipindura kureva mwana wangu mukuru ndinokuisa chini demo. Ndadzokera kwaShegwasira ndandotaura nyaya iyo. Zvikanzi alright todini? Ndikati ina handichazivi ndiende dzangu mberi zvinei. Shegwasira zvikanzi alright mira ndokuendesa mberi. Tagara ndofunga takagara 3 weeks. 84 years. Ndikati ishe ndikati ini ndiri kuenda kwaRusape. Ndiri kuenda kwaRusape. Madi henyu kundituma ndindotora samoni. Mosvika muchipani? Muchipa munhu anonditambudza kudai. Avana kukakavara vakatiwo enda ukasvika. Uchisvika padare ramambo Makoni unofona. Ndakafona ndiri apo. Zvikanzi mabharani amo muno. Zvikanzi tipe madhitiro acho akakwana. Inini madhitiro avo ane mazita emadunhu. Aita mazita emadunhu. Ndakati ndakuisa hangu mazita emadunhu rwanyorwa. Vanyora kudaro. Zvikanzi namabharani amulambo kana tisikukanganisa. Zvikanzi unondopa Ishe Gwasira. Usape munhu. Ndapanzwa. Ndasimuka remangwana racho kuseni. Ndasimuka ndaenda kupi? kwaShegwasira. Ndasvika pamba oboi ndakati vari chechi. Mai vanga varipo. Ndibva ndagara panze. Ndagara nguva ndofunga 2 hours. Ndadaro Ishe Gwasira ndibva ndafona. Ishe muri papiko? Ndikati very sorry ndandine basa rakawanda. Uya kumashopu. Mai vachibva vabuda. Zvikati undafoni vakufonera chini? Ndikati munhu mamugadzika panapa 2 hours. Mauti afamba enda kudai mataura kuti ngasiye samuni kana kuti andopani. Ndikati enda kwaSamuni.
ndabira kumba ndagara. Baba vakauya pamumba mangu achibva madhongo achipinda gara yapo nzvimbo iri yapo ndapa chituru chako tamudhaini gara pachituru taurinyani zvikanzi ndauya kokumbira ruregero ndikati dhirei zvakaitika endai mundotsvaga umwe munhu kana vairi vatatu ndichitaura vanhu vaya vachinzwa kuitira mangwana umbo akazara ndikati mira vachibva vatora 4 weeks vasina kungotaura nenyaya yacho right samoni rauya rwapuwa wabva waya kumba kwangu zvikanzi tsako ndikati zvikanzi aiwa ndadii kuti titaurire wauya nemudzimai wacho ndikati handei kwasabhuku ndibva taenda kwasabhuku vachibva chema ndikati ina handichagoni kudini kudzora 4 times vachindidaro so ina handichakwanisa ndikati ho vachibva vaya makuseni nezuro zvikanzi ndauya namai ndikati kwete imimika handei mundokumbira chenyi ruregero mberi kana kuti toenda kuchuru ndokunopedza zvese ina handina maziso ei emweya ichigwasira wakati vachitaura ndikati kana muine ari maziso emweya wodini wonditarisa ruregerero muri kumbira baba kwete zvese zvondiri kutaura izvi tarekodha atende right iyo ingutaurwa iyo takungokutonga Charles Siwali pamusoro imamo inini pane nyaya yekutaurwa nasekuru Mutopora ndinoona kuti inini ndakazoenda unoti sekuru muri kuona zvinhu zvangu zviri kuitwa newana inini handambogara ndambotukana nawo kana kutaudzana nawo pasekuru avo inini chandakagona kuita panguva yekutanga ndakaenda kundovakumbira kuti sekuru ndiri kukumbirawo mari ndonokavhawo dzimwe matambudziko angu andiwingawo pamba pano tichibva tawirirana pane izvozvo saka wachiti mari sekuti tinorima fodya kamweko pagore ndikati sekuru apo kana tinge ndati ndaiona pakati apo ndinongokupai tichibva tangogara wanga wasingamboyi kumbobvunza hwapapa kutakatanga apa kudaiso saka nyaya yakazosimudza zvese izvi kuti wazosvika wazonesane newana pamba inini ndakarwara kekutanga sekuru wakauya pamba pangu waibva wabvunza baba uri pane here ndikanzi baba panapa hapana wachihwandisirwa inini ndiri mumba ndiri kurwara waibva wasimuka wachibva waenda wachibva wauya kechi 2 ndinofunga pakapera unge 3 weeks here wachibva wauya futi ndiri kurwara waibva wabva nekwakembo waibva wapfuura nepamba pangu ndiri kurwara waibva wabvunza ikanzi baba vari pano here ikanzi baba panapa hapana wachisvisirwa ikanzi auraita hapana chinhu chawakataura kana kuti wauya kundobvunza mari havana kutaura muromo iwoyo wachibva wapfuura wachibva waenda ubva tagara kwabva ndaendamo ndaitoenda nichindobatsirwa kuti ndone kuitawo zvakanaka tichibva tabva ipapo kechitatu wachibva wauya futi kechitatu ndiri kurwara futi baba pangu Namutoredzi zvakazaka tamudaidzira mapurisa tato aenda murume wacho uya Mudorara juzi
Tozoenda mangwani waso ondora kuchitokisi kumapurisa nokuti ndavasingazivi kuti dani riri pamutemo wehurumende. Purezidendi vari kutoziva izvozvi kuti riri mukoti. Iyo yani kudhakwa kwako kuda kuratidza kuti munhu wanodisturba maizvozvizvi. Pawakazouya kechitatu wakauya hawangosunga mubvunzi nyaya yemari iyo. Nyaya yemari yakutotanga kutaurwa zvinezvi zvandiri kutaura panapa zvakanga zvichinyorwa naishe. Ndo statement ndakataura kuna ishe kusvika nanhasi tonyaya ndinotaura nezvayo. Wachibva wauya kumba, wabva wauya ari masikati, wabva wasvika kwangu kuita kakupfunha kunaya mvura, wabva wasvika wabva wamira panhanga pangu, takabva tangomira takamisidzana kudai so tiri kutotaura zvimwe zvotari kutotaura idu takatomira pamba ipapa. Saka pakabva papenya mvura ichibva iti wa mvura iyoyo ichibva yarowa muhonde wanga uri baba pangu padhuze nepachibhero kudai so. Isi takatomira tese saka wakangokotama kudai so. Ini panokokurikira ubva ndandomira pakadaro. Waibva wasimuka kupenya kuya kwadarika ikandisawo imimika munawana kufa. Ndikati izvo ndezvaMwari. Kwabva tatongoti iwe wakati ina ichamiri panapa ndautomhanya kuenda kumba. Wachibva watobuda muyadhi mangu waibva watoenda. Anditi mandatosara. Saka apo wakazoti wauya kumba ndio wakazonge wabuze nemwana wangu mukomana wakataura Manuel. Akati sekuru kuuya kwenyu kwamunongoita pana munongoya baba wachirwara sei imwe. Saka panapa mupedu panapa kana pane icho mune muri kuda munotaura muri kumba kwenyu panapa mupedu panapa hatidi kukuona. Ndokunetsana kwakaita mwana wangu iyeyo na sekuru apa. Ndiwo mazwira andinoita nyaya yangu mamira. Iwe unotaura kuti wakauya iwe uri mumba hako waisarwara. Ndani kurwara. Uchitaura ngoma uri mumba. Vana vangu vachiti uchida kuti wasadini, vana vakati vari kurwara but iwe usi kurwara. Aiwa ndakati kurwara. Ndokutaura kwaita. Handiti. Ataura kuti wakaya wachikubvunza iwe uri mumba uchirwara. Ndichirwara. Vana vako kubva wamupindura uyu kuti baba hapo. Iwe uri mumba uripo. urimo. Ndiri kurwara. Zvakaitika kairi izvozvo. Zvakaitika kairi. Saka kuuya kwako uchirwara waiziva kuti uri kurwara here? Inini papa paninga wati wakauya wanga wakuzviziva hawo. Saka vana vangu goti munobvoya sei baba vangu vachirwara, iwe wauya uri kurwara hauna kunge wapora uchikungorwara vari kutera mari yavo wachibvunza baba vari kupi. Ipapapo inini havana kusvika vachibvunza hawo nyaya yemari. Eka wakabvunza baba kangogobvunza mari kunani. Wakabvunzira mari yavo. Mari yavo tatisati tavadzosera. Nanhasi handisati madzosera. Hatisati. Fodya wakatengesa. Fodya haina kuita hayo zvakayo. Une mari yemunhu. Wataura futi iwo wega Charles wataura wega kuti pawakauya uchibvunza uchikubvunza vachisistirwa nevana vavo havana kusunga vana vako mari yavo. Vana vako vaingoti baba hwapo iwo bva wadzokera iwo uchizinza unomhatosama. Pane pandazonzwapo pekuti izvo iwo wakamira pawanzi pavo ava wari wairi mvura bvubva yazopenya ava bva wazonoti kuna ava iwo unaona kufa ava nawo wanga waripo here kana kuti wanga waripo kwabva wazopumha ava manje wana wavo vana wenuna vakutsvaga kuri kuchetiri ikungu makuru vanotaura iri mari yedare havana kana kumboya nemari yedare mai tinoda kuti tiege wazvione kuti tiri kuwapa 1 week to go and pay mari dzatiri kutaura panapa pasina dare riri kuuya richindotora. Inobhadhara hangu mambo asi ndandiri kukumbira kuti mukandipawo week nemamiriro akaitawo situation yandiinayo kutokumbirawo kwemunhu handi kuti ndiri kuramba kubhadhara. Pane makore mangani Yoki wiki mambo
nemamiriro akaitawo zvinhu zvine zvekuti dai Hauna maionawo zvinhu zviri pamba pangu. hauna kutengesa fodya Fodya gore kana utotengesa kana kuchikwereti kwacho kana utokuenda unobhadhara chikwereti. ikabva wakatengesa kusaidi Anga atori marara marara acho akatoita mari inopfuura $20 marara acho but hauna kana kuita shungu yekuti udi vana wako wakuenda vachindomutema Mambo yemamirira zvakaita kubva makore iwaya avagara vaitadza kubhadhara $20 akanga vachitomboedza kutoti ndomboitisa hangu bhichana kana $5 chaiyo ndamboona apa ndashayiwa ndamboona apa mumwe wako anonzwisa wozopedza maakutaurirana nevana avo vakaenda vachitobvunza kutoti mumwe wangu aripi mwana akubuda nedemo vari kuziva kuti imari iya yatakaponeswa iya akuda kutema munhu saka dai avari avo vakaenda kumapurisa ndosungisa vaipera kusungwa mese nedemo aida kutemwa nematombo namai vachidzingirira mese maizara muchitosi kuti mhosva iyoyo munhu akubvunza mari yake maakumuti futi muroi mai vacho vakadaidzira vakati iwewe uri muroi enda paunoda undomangani. Ava vacho vakatofamba vakauya pamba pangu ndati sei musingatsiuri mwana uyu mwana anosvika pakudai mwana haana musha urikokuti auraya munhu munhu anoiswepi anoiswa pamba penyu chikonzero vanhu vanoziva pamba penyu kuti mwana wei masoko iwaya ndikutoreva vanazi andakati vakaireko ati vasiwari dai muchitsiura mwana asaite vanhu vakadaro apakagukuchira dombo apakagukuchira zimutiro mai acho aparodedzera kuti ori muroi enda unomangara paunoda kuti risheedzese paunoda iwe saka ndikutsanangura pazvinhu pazvaitikira avakunhaishe pamba saka ndine umo hwakakwana daida paishe bhasira vakazvidzokororazve zvakare kuti avachimuroya kana nenharaunda chiri yakunyatsoziva kuti ava agara runzi muroi nekubatsira munhu mangwani unoita kuti vanhu vasabatsirwe nemweya wako iwe mweya waregioni chaiwo wakakwirikwa ndowaitofanirwa kupengera kune mari yavo maakuti vashishidira kuti varege murege kubhadhara zvabereka vhiki rakawanda zinyati vakawanda vapei mazuva mashoma wabvise mari yavo kana vasina kutora kana nempasha mubache magumbezi benzi remunhu mungandidaro ini mambo asi kana iwo mungavabvunza vari papa kuita kwaita newana asi handina kana nechitemwana vacho havazivenyi ngewangu handisi kuramba kuti wana ngewangu wana tinototsiura wana handingorekeri kutsiura wana ndinototsiura zvokuti iye mukomana wacho iye mani wacho ari kutaurwa nezvake takatodzinga pamba izvozvo zvatiri kutaura ndiri pano pamwe ingazongoitawo nyaya yawo ichazongodaiwo asi mani wacho ndakatomudzinga pamba kuti ona zvinhu zvaunondiitira pamusha pano wati wangandipupurire kuti wacho nemari yavapuwa nevavo mukadzi wako ndiani mukadzi mukadzi ndakangomutsiura kuti ndikatoenda nawo naye kumba kwavo kuti izvi muri kuita izvi hazviitwi unoripa anoripa chii because munhu wakadaro munhu anotofanirwa nekamushamu haangamwendi mhuri yake ichidaro mukadzi wana zvese iye wakadya mari yawakaeka wakandodya nayo mari iyoyo wadya vakundorwadzisa munhu mungavabvunza baba inini ndine vana vakura varume ndine vazukuru 16 pane one day here pavakanzorwisana nevana vavo kuti vaakudaro baba wedu ngeni vakashaya simba rakati inini mutemo ndinoudini handidi kuti muende pavi vamatokola mavarubvunza kuti muda uripwa nei kana kuti zvaitwa kudaro tiuripwa nei totanga kunzwa iye
unoda kuti pane chii kutukwa nekupoterwa mari zvese vanobatanidza. Munokuita mutemo wenyu. aiwa ndinobva kwauri Ngavatipe mombe mbiri nemakosi angu kudarudza. makosi imari $170. urikuona payari pamusana pe$20 kune $60 plus mbudzi 6 plus mbudzi 6 dzekusauya Charles Junior na Emmanuel kusaya kwaita mudara mamako mbudzi 3 tozvinyora tatedza urikuona kuti upenyu munhu unozoomesera nestubbornness iyo ati mobiri ne170 masango wakabvisa mari Ndakaenda kwashetu vasabvisa kusafari kwashetu vasafari ndikabvisa $10 vachibvasa $20 ava vasavasvika vakati handina mari tichivatadzira emugariro hutano nhasi vakazviti havanana vatifunga kuti tinorega kutonga Ashebasira ndakabhadhara $20. pekutanga utangaenda makazobhadhara aiwa ndiri kubvunza imimi mari maverenga 5 10 15 plus 20 35 masamoni masamoni ndichibhada bvisa ndichibhada kuendesa $50 ndichibhada 5 plus 50 95 95 ndichibhada bvisa $5 kurisira kaendesa kusama iye ndeipa samoni makabvisira muno aiwa rimwe kudare rinorare chipiri chichitongwa ndakakoitonga yakatangwa kwacho ndova ndinotaura kuti 50 ndova makabvisa muno kunopigwa wakabvisa 50 kandoyatotaura ndoyakasamoni saka ndi 45 plus 50 95 ndabvisa kuitira kuti ndaenda naendatirima kuchesana $10 105 nhasi ndabvisa $10 $10 125 95 plus 10 105 plus 10 150 ndiyo yakwana ikudzokera nsati ndaiverenga yaenda ne10 another 10 125 zvakanaka kuti titi ipapo ipapo ndinopota ndichiisa mweya wechikristu mweya wekubereka 125 kare vanokwana kubvisa 2 mambo tanzwa hedu zvari kuchema kuti dai ndaripirwa hungu $20 haingazobudisa pakuripa tatopedzayo tatokaukureta takuenda pakuripa ndopandiri kuti pakuripa anofanira pane mombe dzataurwa kuti mombe dzaifanira kunge dzakadzika vari kutaura kuti pamwoyo wekubereka newechikristu saka ndezvekutonzwiranawo tsitsi mwari kutoshaya kana nechekubata dai ari yatokumbira tichikona ngaite mbudzi ataudipasamana atapapwe kuti anonipaii hatichapisama akutaura kuti aivo ndiri kundotamira sinzi arudiswa makosi ake yapirwa mbudzi 3 wamwe munoti chii nyati dzinoti chii zinatu zvinenge zvichinyanya inoti wambudzi 3 semunhu asina wabvisa wambudzi 3 plus makosti
obva adzidza kuti arege kuhwanda chikwereti. Saka unondobvisa 125 yemakosi, wobvisa mbudzi 3 dzekutuka mhuri yako. Kuti mbudzi hadziiti nekuti akadai akaurawa. Mbudzi hadziiti, unobvisa mombe 1. Unobvisa mombe 1 zvakaitika rwanga rwarufu rwake rwevatemu. Iyewo wobvisa $20 iyo yechikwereti kuita 145 plazi yekunokudare 60 plazi vana wako hawana kuuya kudare wadaidzwa vanobvisa mbudzi 6 kudare dzekusaya 3 kusaya kudare iwo wadaidzwa kuti vai kudare unozobvisa ndinoona kuti ndikatiwo kupera kwawo kuchoka kana iri mari pamombe 350 saka 145 plus 350 inoita mari 495. Right. Then yekwamapo mbudzi 6 times 40 each 240 plus 6 300. Unaona from $20 au bizachi 495, which is about 500 plus 300 800. Now $20 yaukadai wakadii wakabvisa uchihwanda mumba wabatsirwa. Saka hanzi end of October tomupa end of October kuti abhadhara. Anga asina kubhadhara end of October wouya roenda ronotora zvinhu pamukati October zvakadipa chabhadhara chikuru anobhadhara zvinhu usandopeuya mundaro uyo mari bo unouya uchibhadhara kuru kana yawaona uchiyochipa chikayakwana kana ukaiona mangwana uya neimwe ichinyo inonyorwa pasi nawabhara ruzindo ndakanganwawo ndichingobvunza kuno kuti pakati paya pana kuzonyasa ndakanganwa ndoita sei ndo zvanoenda kutsimbira kuti vachakwanisi kuti vanokashidzana zvinhu kakuita kacho kandiri mukwasha zvinonzi hakuna kuenda vataura vega nguva yavo ikapfuura 30 October dore murudare nyaya yapakati pedare nayo chisimuka agreement